Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo. Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva wongu tiri pana Mazoe River paya pakatsakatikira vanhu vanokwana kuita 8 vechinamato chechipostori. Vanangu vakafa iri vangari vanembi vachinamata chinamata umwe aigara kwankondro kuti vaiprofita umwe ndaigara kune bujenda kwachiprofita anonzi tendai naPeter wese wakafa umwe adosiya vana va4 umwe Peter adosiya na 4 utenda asiya vairi wana ndichengeta iwowo azadzikoma wese waiuya waiwandiona ndi pana tendai ni wachakondona lese zvanoya waiyana zvipamba ipopo pana tendai achindo ya noshungurudza hama dzangu noshungurudza kufiwa nevana vaviri isusu chinhu chikutirwadza watungamirira awa Eva Jeni naMike wakaronga ndiwo misi yokuti vanhu vaite chiungano asi isusu apostori wakateerera kuti regai tiendese watungamiriri wedu vanotitungamirira. Saka rasvika zuva reSaturday 12 o'clock wakatanga kupfekedza vanhu nguo vaprofita vakanga varipo wamwe wacho wakapfeka hembe dzeyellow magemenzi eyellow wamwe wacho wanga akapfeka red wamwe wanga akapfeka inenge meruni saKristu ranga akapfekedzwa gemenzi remeruni. Saka zvauya saizvozvo mumwe muprofita akanga akapfeka chinenge chipika soche red anga ine banga bakatwara anga inaro ari muprofita wekuEpworth anonzi Gabriel anonamata kusangano rokuStopova. Saka zvadaro ndopa wakati handei kurukowa vanhu vakabva vauya kurukowa apa pana hungu mwapo tichisvika ndobva washedzera kuti hanzi munhu wese uya mirai ndaza waprofita wese uyai kumberi. Saka zvikanzi ngapaimbwa hosana inini ndikanga ndiripo ininiwo ndinamai waAlexio ininiwo ndotoriwo muprofita. Saka isusu ana amai tikabva taendawo kumberi ana baba wakabva waenda kumberi zvikanzi hosana ngaiimbwe. Hosana ikabva yaimbwa iri pakati nepakati pehosana madzibaba Shemu wakabva wajamba mumvura bva wati eri madzibaba Mike wakabva wati eri madzibaba Shemu wakabva wakanda tsvimbo yawo kumberi wana wakabva watanga kupinda mumvura waprofita wai wese wachitevera kusaidi kwanga kuchienda tsvimbo wabva ipapo wobanga yakabva amhanya mumvura akabva avhura banga rake isu tanga tikamutarisa ndobva atanga kunongedza mativi akasiyana ndobva abaya pasi banga richibva racheka. Zvauya saizvozvo wamwe wacho waprofita wakanga vari mumvura tikatanga kuona wachisarenda wachisimudza maoko isusu takamira kumberi tikati hii honai uya anyura uyo honai uya anyura uyo. Panguva iyoyo inini mwana wangu Alexia akaita sezvinodzi akabudikira kusaidi kwanga tiri asi pakushambira kwaita aishambira akaita manhere nokagotsigodzi kudai so asi zvakandinetsa ndakati ndo mweya wacho here uyu. Saka zvadaro pai ndopa wakabva wanhingirikina uyu Eva Jeni akabva ashedzera vanhu vese zvikanzi nyararai apa 4 awa naAlexio na uyo na Alexio Peter na Isaac na Makandiwa uyu Nixon wakanga watobudisiwa kumvura watofa. Inini mwana wangu paakabuda ndikanyatsoto zvinoti mwana wangu hasi mpenyu aita sei afa ndikaona mabvisiwo yakaitwa mumvura makabva masara wamwe vanokwana kuita 5 pasara 5 zvakanzi Edwin haapo haasi kuoneka Kristoero haapo haasi kuoneka Kamara haapo haasi kuoneka Ranziroti haasi kuoneka.
Saka panguva iyoyo waperedhisi wacho wakatanga kujambira mumvura wachitarisa kuti wana wari papi. Waiti wakaona panotenderera mvura wobva wajamba waenda kunonyurura munhu ipapo. Iwo wamwe wacho 4 wakabva washaika wa 4 ndo saini yawaiona wachivabvisa ana Alex yowai. Saka zvadaro pai ndopa wakazoti Eva Jeni nyararai wanhu wese mafa kufa kwamaita inini parwendo rwangu ndinoda vanhu vakaita sei ndinoda vanhu vakayera. Saka mudziwa mukabva mashaya munhu akanyurura vana ivavo ava 4-5 wanga wasara chinzi Edwin aripo asi Edwin akazobuda asina munhu akamubata ndobva abuda achizviita sei achizvifambira ndobva kwasara vanhu 4 wasara 4 avo wakatsvaga wakashayiwa ndobva wazotema kananga ndobva wanzisunganidzai pabhandi yenyu kuti muwane kutsvaga vanhu wapi vanhu iwawo wamwe wacho wakazobudisiwa kunenge kuma 3 wachitsvagwa nokananga mumvura wachidhonzwa asi wamwe wese wangoita sei wanga wafa kubuda kwawakaita waibuda wakabatana maoko. Saka inini zviri kundirwadza mwana wangu Alex anondirwadza nhasi kufa kwakaita wana watungamiriri wacho hapana kana 1 akauya kunobata maoko 2 panhamo dzomwana wangu inini wapostori wacho wakabva watakura chikafu chikanga chakaunganidzwa pachema yemwana wangu inini. Saka inini zvinondirwadza pakuti Alexiyo asiya mwana ane 6 months nanhasi wapostori kana rudo wari kugona kutuka nhasi tiri kuvati isusu tauya tiudzeiwa kuti zvakafamba sei nokuti baba Alexiyo hawana mati wedzinza raAlexiyo muuye muvatsanangurirewo hawasi kuwanikana nhasi wanotiza ende nehawadikana kusangana nesu kuti watinyaradzewo. Saka isusuwo tonyararawo sei muri weZimbabwe tikushungurudzika nevanhu ava waakundishungurudza kunditakurira chikafu wana hawana kana kurwara kusvikana nhasi ndo mamiriro arikaita sei yazvakaita nhasi tauya pano watinyorera matsamba tine urombo mama nezvakaitika saka tirikuona iye zvinezvi pane bongozozo chii chaakutora nzvimbo. Bongozozo raakuuya pakutika Eva Jeni auya nhasi maiki haachawaniki. Saka kureva kuti vanhu havanokuita kwavakaita kana takazvitarisa isusu vana vedu kuti wafe kureva kuti wakatonyorwa mazita nokuti dai wanga wachiziva kuti itsaona inowanika waifanira kuuya kuwaridzi vevana wakafiwa kuya kotaura kuti isusu tsaona yakaitika so dai wanga wakauya tichikwanisa kutaura navo toona kuti chii chiri kuitika pamwe musi zvaibatsirika. Saka nhasi wari kutitiza wamwe wacho wabereki vevana wakafiwa hawana mati nhasi tauya panapa shemu auya maiki haana kuuya. Saka kureva kuti wanochokuita nevana vedu kuti wakagadzira mumvura umo makabviswa mbiya inomushonga nanhasi mbiya yacho iri uko kwamambo uko. Saka isusu zvikutirwadza kuti wanochokuita nevana vedu. Mhuri yeZimbabwe pachiitiko chiripo zuva ranhasi ndezvekuti ini ndiri kurwadziwa nokufa kwemwana wangu. Ini handina mati mhuri yangu yose ndo yainamata. Saka chakaitika ndechekuti kubva mwana wangu afe hapana kana kuti vanhu vechechi vakauya vachitaura zvakaitika kuti mwana asvike pakufa. Saka takaenda kwamambo takanyorwa matsamba nechangamire zvikanzi uyai tikwanise kunge tichitaura. Takaenda hapana chakabuda takagumisira takumira maundi kupolisi. Polisi ichiti no isusu panhau iye itaita watete fonera ichi polisi yerushinga. Takasvika papolisi yerushinga hapana kuti chakabuda wakati taita watete dzokai kupi kwamambo. Mambo ndiwane chokuita nenhau iyi. Takadzoka pamambo takarara pamambo. Mambo wakatiudzawo zvawakatiudza vachiti ano nhau iri kugadziriswa. Saka nhasi tanyorerwa zvakare matsamba tauya kudziwa bhozi kwachangamire tainzi kudziwa ndokune chiperepere final decision. Nhasi tauya kunoku kudziwa kuchiperepere iye wokukanda tsvimbo wacho shemu wacho aripo auya mhondoro dzacho dziripo. Saka chiri kundinetsa inini kundirwadza ndechekuti tasvika padziwa panapa tiri kuda kuti tikwanise kuti titsanangurirwa zvakaitika zvose kuti mhuri isvike pakuparara muna hungu mwomo but hapana chatatsanangurirwa kana 1 shemu wacho arimo mota umu. Saka isusu tiri kukumbirawo semhuri yeZimbabwe kuti shemu auye akwanise kunge achititsanangurira zvakaitika kuti mhuri yedu ikwanise kunge ichiparara. Ndingati ndizvozvo. Manzwira ndaita ndekuti shemu kuti aburuke anzi muri kuda kumurova saka anokwanisa sei kuzotaura nemi kana achitya. Icho kwari mhuri yeZimbabwe inini ndinoti shemu ndaenda infeti achingobva apa ndingiri pamondoro ndobva ndaenda kumota ndikati madzibaba ndikukumbirawo kutaurawo nemi pane zvandikuda kungonzwisawo 2 minutes bhozi vanhu vese ava ndirogona kunge ndichibvunza pasina ari kundudza chokwadi imi ndima muripo pakaitika nhau iyi. Saka ndikukumbirawo tingodiscussa 2 minutes wana driver wavo vakabva varamba vakadzoka mumota. Saka hapana munhu ambotaura nawe kuti ada kumurova ndochokwadi ichocho. Kumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mutibatsirewo patasvika apa nokuda kwekuti nhamo iyi yakadhikirwa national disaster. Hurumende yakabatsira nomakofini yakabatsira nozvese kutakurwa kwezvitunha kubva pamochari. Zvino iko zvino tiri kushungurudzwa mukati menzvimbo ino matiri tasvika padziwa.
padziva pacho kuti pachitsanangurwa zviri jekerere hapana chiri kubuda. Saka tiri kuti mhuri yeZimbabwe pindirai, nokuda kwekuti wafi wakafa, wafi wacho hapana chiri kutaurwa nezvewafi. Vanhu apostoro vacho vari kutochemera kunamata, wasingayeuki vanhu vakafa nevana vavo vakasara vacho kuti vachariitirwa sei, kuti vachabatsirwa sei, hapana ari kutaura nezvazvo. Ndikukumbira mhuri yeZimbabwe pindirai, mutemo ngaushande. Nawo muri kuinzwa mhuri yeZimbabwe ndo nawo iri kutaurika, ndo zvaita kuti vanhu vange vachiungana vari kuti tiri kuda kamhinduro kubva kuvakuru vesvondo, tiri kuda mhinduro kubva kuna mambo watitsanangura kuti zvamira sei masvikiro ese ari pano, asi mapurisa acho anga achitarisirwa kuti ange aripo hapo zvakare. Ndo nawo iri kuitika tiri pana Mazoe River. Ndisati ndapetera chirongwa mhuri yeZimbabwe, regai nditaure nababa vari pano vekupedzisira tinzwo mufungo wavainawo. Ndokumbira mubvise heti yenyu baba tikwanise kunge tichionana zvakanaka. Tinotenda. Ini inobva muNyatsato. Ndini ndino mwana akafa, mwana womunin'ina wangu ukwana Tsingano. Zviri kundishungurudza nozvaitika pano. Tanzwa shoko riri kutaurwa kubva kuwadzimu wedu kunzi tichazvipedza, imimi chiendai. Ndataura nawo, ndichataura nawo. Saka isi tinoshunga kuti uyu Shemuka mbabude titaure naye, ataure zvakaitika kudziwa. Ndoti ndo zvatiri kuziva kuti iyeka ndiye akakonzeresa. Haarwisiwe. Tiri kunzwa vamwe vakukara mashoko achiti ada kurwisiwa, ada kurwiswa nani? Ada kumurwisa. Mbabude titaure naye. Imimi muchitaura baba semunhu wenyama, munofungidzira kuti chii chakaitwa naShemu kurwisa? Shemu anofanira kunge akashandisa mushonga wokuti abayiwa nawo. Akashandisa mushonga. Ndoti makaoni mambiya dzanga dziri mumvura dzikatoriwa dzino mushonga nebakatwa. Saka nanhasi uno zviri kutishungurudza kuti tibve pano, ende takanyeperwa zvekare. Takauya pano nezuro tikatswera nonzara kusvikira nanhasi kana hapana chatadya. Kuti tiwane zvatakataurirwa kana kubva kuwadzimu, takanzwa kunzi kwai muchabayirwa mombe dzakabiswa naShemu kunzi dzidyiwe pano, muchabikirwa doro. Hapana chabuda kana one. Tiri kungoona zvinhu zvacho zvakutishungurudza. Tiri kungoda Shemu dei abuda pano, ndapedza. Ndiye ndakamirira kwaTsingano. Taura nawo yenyoka, mati kudii nezvenyoka? Ndati iwo ana maika wacho akataura kuti anti Shemu ndiye akakanda netsvimbo mudziwa. Tsvimbo yakasanduka kuita nyoka. Wakandoenda kuirindira kudziwa tsvimbo yacho nombiya yacho. Zvikasanduka zvikaita nyoka zvikaruma vanhu kudziwa. Plus futi hanzvadzi yangu Kriswero akaipfekedza gemenzi rokumbunyikidza. Amagemenzi anga atori nayo. Akatofa akagumbata kudai so. Akatofa akapfeka gemenzi roro, amenoti tsiku yachenge yaita sei. Asi sekufunga kwenyu hongu vanhu panoitika chiitiko vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, asi neuwandu hwevanhu tingati inyoka here ingave yakwanisa kuruma vanhu vobva vatadza? Inyoka mushonga wake ndiwo unopanduka kuita nyoka nobanga rakakanda iroro. Basi nokurota kwandikuita inini mhanzadzi yangu kuuya kuhope achitaura kuti ini amaropi ndakashungurudziwa, ndikabayiwa naShemu naMike naTerminage wakakanda tsvimbo mudziwa. Plus chechi yao handisira kuti nditiwo nyana dzono chechi yo zviti nani angukitiwa kana nomadzibaba kana neimwe chechi wakundishungurudza ingari kuti every day kuhope wadi 3 na Kamara 3 Kamara na Kriswero na Peter Malera wari kutoya kuhope every day wachindishungurudza kuti sisi taurawo please zvikaitika mudziyo ndizvo ati kukurotesawo iwewe uchitaurawo mudziyo kuti kambunjingidzwa tikaenda namagemenzi asiri ndiye atinotiwa nayo, ndizvo ndakwanisawo kutaura. Nawi mukasaingwarira vanhu vakawanda vachavharirwa. Muri kuzvinzwisa, poti kufirwa, poti kusungwa, zvino ilosi yakaita sei? Yakanyanyisa. Dai paine nzira yamaikwanisa kuita, maiita. Asi yeviolence kutaura chokwadi vakawanda, because kana mapurisa akuuya havana order. Vanokuti aivepo ndiani, wotanga kututa vanhu. Ndozviziva zvinorwadza. Ende nyangwe dai anga mukoma wangu kana munin'ina wangu anenge ashaika pachiitiko chakadaro hazviite. Asi kwakuchikumbira kuti kana paine nzira dzamunokwanisa dziri peaceful muite idzodzo. Nekuti iyezve togona kuti ngatimurowe ngaafe anofa zveshuwa haasi wesimbi handitika. Ende hongu ndoziva kuti mune muchiti akabaya vamwe handitika, asi haasi wesimbi kumurova afa. Mhosva yaita sei manje? Nekuti pamutemo wenyika chinonetsa ndechekuti mutemo wacho unoisa nyika inoisa mutemo pachiitiko chakadai so inenge isipo kuti vazvionere vega.
handiti pamunozoti mimi matora action yenyu zvine zvakunzi matora mutemo kuisa maoko enyu. Saka ndo chikumbiro changu chete chandinacho, handisi kuti regedzai zvamunoda kuita, vanoda kuita zvavanoda kuita itai, isu makamera atimire basa redu kutora chete, handitika. Asi ndiri kungoti chete ngwarirai kuti ramangwana rinenge risina kujeka. Naika dai zvandokwanisa kuita inini kukukumbirai kuti mugare pasi ndotaura namambo, handitika. Toti Shemu aburuka aita sei ataure nemi, asi pasina violence. Mukaita violence kamera yedu inenge ichita sei, inenge ichitora. Tisati tatanga izvozvo, isu tine zvatanga tafambira zvechivanhu chiri kuitwa pano. Saka tichakutanga tambotora nziyo nhato, tabva ikoko tochitaura namambo, tovakumbira kuti mugare pasi. Oya oita sei, otaura nemi, muzviite murunyararo, ndapota. Mukaisa hasha pakadai so zvinopedzisira zvaane majeri. Sekuona kwamaita, sekunzwa kwamaita mhuri yeZimbabwe, dambudziko ravapo nderekuti paya pakafiwa pakashaika mukana wokuti Shemu anova mutungamiri wesvondo inova ine vanhu vakatsakatikira mvura anga asipo. Pakuvigwa kwevanhu Shemu anga asipo. Nhasi pamusi wekuchenura Shemu akadanwa namambo akauya. Dambudziko nderekuti mumota maari anga ifanira kunge achiburuka achitaura nevanhu, asi izvozvi zvazonetsa nekuda kwekuti vanhu vakatsamwa, vaya vakashaikirwa nehama dzavo. Naizvozvo pari zvino paritotsvagwa nzira yekuti Shemu obva sei pano. Kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu mushauna harangero makadini vabereki hama dzangu dzose nokukwazisai ndichichema nemine matambudziko. Sori hama dzangu, zvakaitika zviri kundirwadza ndeni, ndokusaka maona ndashinga kuuya pano. Ndashinga ndega kusumuka kuHarare ndakati ndiri kuuya. Ndotanga ndaisa chikumbiro changu pamazuva ndakatadza kuuya, handina kuramba kuuya. Zuva rekutanga ndabva kuno kurufu, ndakaenda kupolisi nemota ndakanga ndinayo, ndakaya nemapurisa. Ndazosumukawo ndaenda, vamwe vakandiona ndakauya ndakazotora bhodhi yaenda kumadziva. Muzukuru wedu muno mudiwa zvekare, vamwe vanhu havazvizive. Muzukuru wedu mudiwa takaenda naye kumadziva. Ndakaendawo naye kumadziva, ndakasvika takatochengetedzawo ndiriko, takatora mabhodzi musi mumwe chete. Zvakanditadzisa kuya kuzotsikawo kuno, ndaimira urongwa hwokuti tichazonzi chiuyai tese tiende kunobata maoko, tozoendawo zvekare kumadziva tobata maoko. Mazuva ese akarongwa, mamwe mazuva ndakaudzwa, ndomuka ndonzimira kuuya nevamwe vanhu vaindisirawo mamessages, tichakuudza kuti zvichafamba sei. Ndoti alright. Chokwadi ndaimira ndozoudzwawo zvabuda kuseri semamisirwo andange ndaita. Zvizuro chaiye ndofunga sata sondo rapera changamire ndiwo vakatozondifonera ivo vakanditi ivo uri kuramba kuuya. Ndakati handisi kuramba kuuya changamire. Zvikanzi sei? Ndobva ndataura nawo zvikanzi tsvaga zuva uya Saturday. Ndakati Saturday handisi kukwanisa izvi, ndakaremerwa, handina kana mari, ndichada kutsvagawo mari ndokumbirana nevandinofamba navo kuti ndigone kuuya. Zvikanzi tsvaga zuva ndanzitsvaga, ndakanzitaura nevamwe vako, ndokubva tataurirana zuva, ndopatakaisa zuva reFriday. Ndakanga ndisingatoziva kuti Friday kuno kundoparikitwa zvedoro, asi ndodhetera ndakaona rakandisunungukira kuti ndiise. Ndokusaka makaona zuro ndakapinda munzira ndakauya. Venyusi vakandifonera vakanditi uri kuuya here? Ndakati chokwadi ndakatogadzirira kuuya, asi padheti rimwe chete iroro nditorina mameseji andina izvozvizvi andakatesirwa nevamwe vanhu zvikanzi iwewe Changamire chirega kuuya, mozouya kuseri kwokunge zvedoro zvaitwa nokuti pangazoita noise. Ndakatuma munhu
anwanyabangoyo ndakati mukaende kwa chief ubate 9 o'clock ini ndakagara pano ndakagadzirira undinzwiro kuti ichokwadi here nyabango akamhanya akasvika handinozokunda kutaura nachangamire ndataura naye apa mukondoro akudzoka akanditi zvanzi hakuna akamiswa ndakati mameseji anchachengeta kuti ndodzoka ndoramba ndoita unge ndini muyanga kumusha ikoko kwagara kumusha kwangu ndeta songe ndisiri kurwadzikana nazvo zuro ndakagadzirira semagadzirira ndakanga ndakaita ndiye maona ndichiuya ndega ndasvika pano handina ndigomberedza kuuya ndauya kusvika pano ndani moyo wese pamusoro yabereki ndinofunga kuti apa ndaizotaura nayo kuti ndinenge ndiri kunzi ndairamba kuuya handina chandairamba kuuya kuno kumusha kwangu ndiri mwana wekuno ndakakurira kuno nere basa racho randidigitire ndakariita ndine nyuma vazhinji muri pano ndiri mwana mudiki ndichikura kusvika ndabudawo ndaenda kuHarare moyo wokuramba ndakasimba kuti kumusha kwangu ndinavo ndichiuyawo kuno tichitarisirawo zvakanaka semakore ese iri dambudziko ratasangana naro neni riri kundirwadza ndanga ndisina kutarisira zvakadaro pamberi penyika kufunga kwedu tese handingambo munhu ndingatarisire kumira pandakamira sezvandakaita nhasi ndichimira chimiro ichi tichitarisirawo kuti tiende mberi pabasa redu ndiri kuvimba kuti takaedzwa hama dzangu tiri pakati pekuita basa redu ndakauya kumazuva ekuuya kuno ndaifanirwa kunge ndakauya sechivimbisano changu nemumwe wangu mazuva ekutanga kuya kuzogara mazuva ekunamata tiri pamwe chete tichisagadzirirwa asi pfuma dzangu dzakaramba kubatana zvinhu zvakaoma mazuva ndafana ndakandiita 6 days ndiri kunoko apostori wangu aripo vakaona chokwadi handinokwanisa ita 6 days ndakazouya kunoko inini ndakaita kwasara mazuva 3 uri musi wechina ndova ndakasumuka ndokubva ndauya vamwe vese vakasvika china ini ndakatadza kusvika china ndakaita accident panyamazizi takudodzeka paputero pana murovoyo ndina mwanhu wepachitonho wakatondiona wakatonditaudza nezita mota yange yabuda murodi kungobuda yega ndichiuya kumashure uko kuna runwa pakati perodhi ndakaona huku chaiyo yakarindira mwana mumwe chete ndakamira handina vazhinji vandakagona kuudza asi ashoma ndakaudza ndozvandaona munzira ndichiuya mufunge ndagara vakaona mota yange yandakanga ndinayo benziya yakanga yakatotemeka pasi apa ndina vandakaratidza yakatoroveka nezviguswa zvakatemwa murodhi ichi chimiro chadaro ndasvika ndakagara zuva rechishanu takaswera ndakatokumbira kutaura nevanhu ndakataura nevanhu pasangano apostori taikunamata ngatichengetei tsika ngatichengetei hunhu ngatiri urwendo mashoko yangu ndisina vandakananga tichitaura nevapostori setsika yedu yokunamata tapedza kunamata takasunungurwa takagarawo pasi nomumwe wangu madzibaba maiki ndiye vandanyanya kutaura naye vanhu vazhinji handinagona kuonana nawo tine zvirangano zvedu zvatairangana tichionesana tarara tairangana zvirangano zvemabatiro nemanamatiro edu kunamata kwedu taiti vanhu vanga achiri kutanga kunamata kuita kuungana pedu tega ndinofunga kuti hatina makore akawanda tichiungana pano padziva riri apa iri inini ndeke chipiri kupauya takambopauya gore rapera paseriro 2018 takaita Jordan nedu zvakanaka tiri tese ndinofunga kuti pamwe nakomana vakatisiya vakanga varipo vamwe vacho ndaisa ndita kunyatsovaziva zvangu semunhu asikanyanya kugara kuno izvi taita maitiro akadaro zuva redu remusi weSaturday rakwana takarangana kuuya kuno kudziva kuzoita basa redu reJordan tose pamwe chete vanhu vakanzibvisai bhutsu mufambe musina bhutsu ndozviri kudikanwa kumweya tafamba taya kumabhegi vanhu vakanzipfekai futi bhutsu ndakati pamwe mhino zvazviri kuitirwavo ndobva tafamba takauya kuya kusvika kuno kudziva uku ini ndakati nonoke kusvika semunhu ndakundikana kunyatsofamba netsoka dzangu ndanga ndakakuvara ndakasvika vanhu vanga vatomira kare padziva apa vanga varipo vanofunga vandipupurira izvozvo ndobva ndamira pane mumwe vangu ndamira pane mumwe wangu tiri pamberi ndina madzoba terminage parutivi pamwe handichanyatsoziva namadzibaba naisi tamira semamiriro yedu apostori wese bva vamira mumashure uko vanhu vanga vakawanda zvechokwadi namba handingagoni kutaura kuti yange yakasvika papi vanhu tamira ndakatombobvunzawo takati hakuna wati vari kuuya here zvikanisaiva vantibata taakuenda mberi hosana yedu yakaimbwa hosana isati yatanga kuimbwa pakanzi ndiani ari kutaura
ndakati ndina zvangu mashoko ekuti nditaure. Taura imimi somumwe wangu wandiri kutungamidza pamberi pangu. Vakataura mumwe wangu madzibaba maiki. Vakati apostori tasvika padziva riri pano. Dziva rinokumira kwarakaita rinoera. Asi dziva rinokumira kwarakaita kumweya wandiudza kudaro. Apa pamugano apa pane hokwe idzi. Tichienda uku vasingazive kuno uku kwakadzika uku. Musatambira uku. Tambirai kubva uku muchienda kupi? Muchienda uku pamwe mweya unokanga wazokudza kuti kwakadzika. Ndo mashoko avo vakataura vanotaura zvakawanda ndichinzwawo. Tapedza kudaro hosana yakaimbwa. Hosana yaimbwa kekutanga sekutanga kayo kwechipiri. Hosana yakenda kechitatu. Vaprofita vakabatwa nemweya setsika yedu yokuti vaprofita vanobatwa nemweya kwete vese. Kune vanofanira kumirira Jordan ndo vanobatwa nemweya wekupinda mvura. Ndofungana parundo rokutanga zvakaitika sokudaro. Vakanga varipo vakanga vachipa vachiona. Vaprofita vakapinda mvura vanozvinyika vega katatu. Votora mapositions yavo yokuti vanhu vachijorondwa. Ndo panguva yedu yakati tikasangana netsaona. Vaprofita vatsvetukira mumvura. Nyaya yakataura kuti tizoreurura ndinonge ndakaona kuti tazoreururira papi. Ina ndina kupaona. Vanhu vatsvetukira kupinda mumvura. Ini ndakatomira ndakatona vanhu vazara umberi wangu tsvimbo yangu yarohwa yaenda kumberi. Mondiregererawo. Okay. Handizive zvangu pakadaro. Kana pane vane matauriro vachazotaurawo zvo mataurirani matauriro avo. Handitika ini ndakatopinda mumvura umu, ndakatozopinda mumvura umu. Ndakatotora tsvimbo yangu ndakatobuda ndakabuda nekumiruku. Ndichibuda nekumiruku ndiri kuona vanhu vanga vakazara mvura pandakataka sangana umu. Namba imwe haisi kuoneka. Ndakashedzera ndakati vanhu vaenda. Ndakatopinda mvura ndine munhu wani wandakanyurura. Uyo anonzi madzibaba Buloyi aripo. Uyo ndio munhu ndakatopinda ndakatobatawo ndakanyurura. Ndatoona kuti zvinhu panapa zvaoma zvatochinja. Ende zvinhu zvedu zvakachinja panguva diki hama dzangu regai ndikutaurirei. Kwete zvokuti vanhu vakakundika kudhigidha mvura kwete. Asi zvairatidza kuti tanga tine chimiro chatanga takatarisana nacho. Indaisaziva kuti dziva iri rinoyera pakugara kwangu. Ndakabva kuno ndisati ndanyanya kukura maningi vanhu munozviziva. Ndakabva kuno kundichiri mwana mudiki. Zvimwe ndaisati ndakunyatsoziva. Shuva vanhu vakaenda mumvura takatanga kunyururana nevanhu. Kusvika tizobvapo takirwa kuronga nhau yekuenda kupolisi. Tazivisa polisi. Ndobva taenda tasvika kupolisi takataura sematauriro atakaita. Ndinotenda ndinofunga kuti ndo marondedzerero andinogona kurondedzera mamwe ekukundika kuuya ndarondedzera. Mazvinzwa zvataurwa pano. Chanda kuchikumbira pari zvino tinozati mwene umwe ane mubvunzo wake nai. Asi kuti tipedze mibvunzo yese kuvanhu atiita sei atikwanise. Ndinoda vanhu vanokwana kuita 6 naika vanhu ivavo tikakusarudza nosimudza ruoko riko kwanditika tokukumbira kuti iwe huya kana mumwe abvunza iwe wobva waita sei wabuda mubvunzo waani pamunhu. Pamusoro inonzi Langton Masaki. Sure chechi kana nino ninamata asi but ndakauze ndakuzoinamata hangu nokugara kwangu. Mwana akafa mwana wangu mwana wamukoma. Saka ndanzwa zvichinzi na madzibaba kuti hanzi kwaino kuti ndichizvarwa chemuno. Andizvo zvavataura. Saka pachizvarwa chemuno ati handisi kuziva kuti dziva iri harinoera. Pakazvarwa muno ngasingaziva kuti hungumwe haeri here. Ndomubvunzo wokutanga kwandiri kubvunza inini. Asi tese tozviziva kuti dziva iri rinoera. Pakuera kwarene wachitanzi kwai tikamborita kudhara akako chipiri. Saka pavakazenge vaenda uko akakandawo tsvimbo ikazoti kuti vanhu vaivazenda umu wabatwa nomweya ndiani. Tandikuda kubvunza ivo twatipindurewo. Kuti zokuti nokuti waya paikakandwa tsvimbo inofungidza tsvimbo ndeikanga ichitaura kuti vakaenda anenge aitora maoni anga anenge aitora adhaiti pamwe ndiye achava munhu achagona kuva nokusimbiswa ndiani akakanda tsvimbo. Ndo mubvunzo wangu wokutanga. Ibva mabvunza yenyu wechipiri wacho. Wechipiri ndiri kuti inini handisi kuziva nemafiro avakaita namaendero avakaita manyuriro avakaita hatisi kuziva. Tikazotoa kutorwa notunanga
wachinangwa wachibuda kunze tikazozunga takomba kunzi mwana wenyu we apfuura ko chichaitika hunzuka aiwa wazenge waambiwa yozana kudindini kubva wabatana wakadaro kubva waenda iye kunzokana kaita mwana wakwangu akanga abuda hanzi kubuda kwaakanga aita madzibaba Kirisi kubuda kwaakanga aita ndobva abuda mwana ndobva amubata kubva waenda futi wese kuenda kwakaita kuendera futi zvachose zvino handizivo kuti iwo manje sevanhu vakuru vanganomwe havana kuzvionawo here kuti zvinhu izvi pano padziva pano patiri kuenda pano padziva rinoera musaenda apa musadini hatidi ba endai uku kuno kutavharidza hatichasvika pakutenda uko nekuda kwenguva tinotenda baba chibvai mabva henyu mudariro takuwapa mukana wokuti vakupindurei. Zvakanakai ndinokunda kuti ndipindurewo ipapo ndinokunda kuti ndipindurewo ipapo nauye kuti dziva rinoyera pamusoro tikumbirawo tive neorder tite zvinofamba taurai nauye kuti dziva rinoyera ndakatozozvinzwawo izvozvizvi ndakunzwa nhoroondo dzokutaura kuti ndozvimiro zvakaitika mune nhau dzesvikiro zvichifamba zvichiti pakukura kwanga handina anga atakwanisa kundiudzawo nhoroondo iyoyo ndochokwadi changu. Then pabvunzwa zvakare mubvunzo wetsvimbo nhau yetsvimbo ndine shoko riri kutenderera sematauriro araitwa shoko riri kutaurwa ka rokuti pakanzi ipo anofanira kuita mukuru ngaapindire tsvimbo iyi handizivo vanga varipo kuti pane akataura veri shoko iri richinzwikwa hanzi makakanda here tsvimbo ndiri kutaura kuti inini handina kukanda tsvimbo yangu yakarohwa asi kunyangwe pasina kudaro handisati ndapedza kutaura kunyangwe pasina kudaro pasina kudaro tsvimbo dzeduka handisiri ndega ndandine tsvimbo munhu wese anga ane tsvimbo munhu wese akapinda netsvimbo yake mumvura agobuda netsvimbo yake mumvura yangu tsvimbo ndakatopinda nayo mumvura yakatorohwa yakadonha ndatonongawo ndakatobuda nekwandakabuda nako ini ndo mafambiro andakaita asi kana kuna ari kuzivawo maitiro kuti ndakataura kuti achanhonga tsvimbo ye achadaiso ndopandiri kukumbira kuti ndibudisirwe pachena handina shoko rakadaro randakataura pamberi pano ndasvika padziva vanhu vasati vachipausana handina munhu andakataura naye. Tinopa kutenda tokumbira muye apa mama. Ini ndi muzukuru wa Kiswero. Tanza nawi ndikaanza kuti tuta nawi ya tsvimbo ndichibvunza inini zvikafamba sezvinzi nekini maiki ndiakanda tsvimbo mvura paakakanda tsvimbo mvura pakapinda maiki achinhonga tsvimbo ndopakabva patanga mweya waye kujamba achibva atose chumu mvura ndo mazira ndikaita se mazira ndikanzwa inini kana zvisiri izvoba vanopindwa kuti hazvizirizvo. Zvakanakai pamusoro evanhu we nhasi tikufanira norarira kuchiredzi kamota katafamba nako kakaderera saka mukadaro tinogona kungoti mibvunzo 4 yakutase yakwana tiri kukumbira kuti ngove neorder tipedze zvinhu izvi tikudai neorder mubvunzo. Zvakanakai pashoko rataurwa riri kunzi madzibaba maiki vakakanda tsvimbo inini handina kuvaona kukanda kwavo tsvimbo handidi kumupomera mumwe vangu asi vakapinda vane tsvimbo yavo yangu akabata nguva yavakaimbausana kuti ndo vangu vakasimudza tsvimbo mudenga semunhu anga achizarura munamato achitungamirira Jorodhani redu vakasvetuka vakapindawo mvura netsvimbo yavo vakabuda nayo ndochokwadi chandingataure ndisingamuroverere mwangu kuti aripo kana kuti haapo. Pamusoro vabereki ndofunga pakaitika zvinhu vamwe vese vanga vasipo asi kune vanga varipo vakaona zvakaitika hatiduda kuita sekunge vana vadiki
madzibaba anzi ndimunonzi madzibaba Eva Jane. Imimi nyaya dzenyu takadzinzwa dzekuchechi kwenyu handiti zvakaitika takazvinzwa handiti imimi ndima mune tsvimbo ndima kakanda tsvimbo ndofunga madzibaba vekunyanhewe vakataura na sisi kuda na tete kuda pa radio vakataura kuti imimi ndima kakanda tsvimbo kunyepa hereko kwabereki tatipindira kuti tsvimbo yamakakanda makaikanda nechikonzero chei. Okay, imimi kana muri mutumwa handiti muri mukuru wesangano zvaitika zvese mamusiri kuziva here kuti kwatichaenda kwa vanhu vachanyura ndobva ndawedzera muchiti muri mwana wemuno ziva rinoera munoriziya endi imimi pamainamata endi pamatambudziko mukasangana nawo Mwari haana kukuudza here kuti kwamuri kuenda hakuna kunaka. Zvakanakai. Kupindura kwangu kwandingagona kupindura semapinduriro angu. Handingagone kunyepa kuti Mwari andiudza kana asinawo kundiudza. Tiri muchechi tichinamata tinenge takawanda. Regai ndipindurewo chokwadi. Nyaya yekutauya kuona zvinoonekwa ka. Inyaya yekuti tiri muchechi muneta vakasiyana siyana vanorota, vanoratidzwa. Iva profita totakawanda nevamwe vedu vatinawo. Vakatiudza kuti honai apa kana tanzwisisa toteedzera zvipi. Izvozvo ndianenge ataurwa naye naMwari wedu. Inini handina chandakanga ndaoneswa. Alright. Ndofunga yakwana kwa munhu. Fani pada kuti ndiende. Imimi kana muri kuti hamuna kuoneswa, asi imimi kune vakaoneswa. Vamakadzivisa imimi. Zvakanaka. Kune vakaoneswa, vamakadzivisa imimi. Vachinge varoti vanga varatidzwi, vamaidzivisa imimi. Zvakanaka. Ndinoona kuti patasvika pakapa. Ndiri pamwe ndogona kupindura semausiku vanhu vanopupudza kazhinji kacho handigoni kupupudza ndakagara ndine dambudziko randinaro reBP. Mausiku ndakatonzoti pane nhau dzakataurwa. Ndikutaura kuti zvese kuda pamwe chete tese. Rega ndikubate muromo. Ndakubata muromo handitika. Imimi handitika ndimi vakuru vesangano. Handiti ndimi vakuru vesangano. Ndimi makaunganidza vanhu. Handiti zvamakaunganidza vanhu ndo zvamakazadzisa zvokuti vanhu vafe. Yes. Mufunga abereki. Mashoko enyu handisigona kuyaramba nokuti muri kurwadziwa semarwadzirwo andiri kuitwa ndosaka muona ndashinga kuuya. Hapana munhu angaite tarisiro yekudaro mufunge hama dzangu. Kuti tiri pakunamata totarisirawo tsaona. Asi mashoko enyu handisi kukurambidza zvenyu kutaura taurai muri kurwadziwa. Asi inini handingaitawo tarisiro dzakadaro. Ndane makore kubva ndiri mwana mudiki. Ndichinamata ndiri muno kusvika ndiende kwandakaenda. Handisati ndasanganawo nechiitiko chekutangawo ipapa. Yeah. Inini ndura kupindura madzibaba. Amira ikataure. Ndura kutaura namadzibaba wanditika. 1 kunyepa kwakaita sei? Wakaipa. Wakanyeba. Zvinowedzera vanhu tsamwa. Ine kamiri Alexio ndisekuru wani wa Alexio. Inini muziva ndakamupindawo. Handitika madzibaba shemu. Musaramba kuti makanda chi? Ndochokutanga. Piri manamatira atinoita. Ndakaona mauniform anga achinja munobvira matudzo kuti akachinja ni. Handitika banga atishandisi banga tiri kumasowe. Handitika atishandisi zvinhu zvitsvuku mabanga tu handitika asi chikandinetsa tichisvika paJordan. Patikapinda last time handitika no patikazopinda apa pano musiyano wandikaona wakachinja. Ndochokutanga chipi ichocho. Saka madzibaba shemu chanda ukokuzai munukoma wangu. Mazwaka makada kunyepa munosa kungobvuma chinhu chakanaka. Izvo zvizvi mukaona madzibaba maika wakabvunziwa handitika wakati zvimwe zvinoda madzibaba shemu wachi terminage na maiki na madzibaba shemu
handitika amene nomwe mtena garbage ndakabaya banga mvura alikuzo atina chinangwa chakabayira banga pai mvura atisuzviziwa handiti saka awa nawo kuti pabude jeka yakanaka ka 3 hour kawa wanofana kutuza chokwadi chekazopa apa pana chikwa chikubuda kuti wana kafa sei mvura wari kunzvenga awa wada kunzoti chekapo kuti wana wazofa mvura chi isa nacha tukuziwa utoziwawo ngawatipindulawo pamusoro ine netwa Ashwed Chipandire Sabuko Mulinda Kanga ward 19 mubvunzo wangu wokutanga ndokuti chief anotamba nhamo here rufu madzibaba Mike wakambonge wakoka mamwe wakafiwa waye kuti tisangane pamambo madzibaba Mike wakakoka kuti tisangane pa chief kuti wabate maoko vanhu vakafiwa ndozota mubvunzo wechipiri motikari yatikona iri museri mangi handifungi neta dhora ndobva ipapo ndochitarisa kuti madzibaba Mike muri hama yangu shuwa asi basa ramakaita rakatsamwisa nyika yemakuni ndakamirira izvo baba Mike and baba shame ndi wamwe cheteyo zvakanaka pane nyaya yataurwa yandinoda kuti nditaurei pane nyaya yataurwa yemagemens nyaya yemagemens haisi yekuti ndeyangu ndega inini nyaya yemagemens chakava chirangano chedu tese pazvirangano zvedu zvekumweya ndofunga kuti vaiona tiri pamwe chete ini nomwe wangu nabamadzibaba Mike vanhu ava takatovapfekedza magemens aya tiri pamwe chete magemens aya madzibaba Mike wakaya kuHarare takanamata tichinamata tichikumbira tichirangana nawo yeurongwa hweJorodhani magemens aya ndopayakagadziriswa yakazonzi yachazotakurwa yakadai pachisarudzawo vaprofita vakasimba igona kutakura mina nguo idzodzo ndichisarudzawo vangu vaprofita vakasimba igona kutakura nguo dzipi idzodzo ndakasarudzawo kwangu vandakanga ndiinavo ivo vakasarudza kune vakanga vainavo vakatakura nguo dzemiteuro ipapo panguo dzemiteuro ndomapindurira ndirogona kudziita ndichiguma mubvunzo womota ndinokupindurai iyi mota yaisi yangu mota yangu inini yakatoita accident pandiri kutaura ipapo mota yangu yaita accident izvi tori kuservice togadziriswawo aiwa ngatiendai pane vechipiri right indonzelasi chokuamba ndiri Sabhuku ndiri gurukota rekwachief ndini wacho akanyurura mbiya ine mushonga umu right mubvunzo wangu wekutanga ndiri kukirasha statement yashamwari wangu kuti hawaiziva kuti rinoera statement yavo yekutanga yadudzira kuti Mike akatopa warning achiti dziwe rinodi saka vanga vachitoziva zviko vasati wapinda mberi right pamusoro pezvo nyaya yemotikari nofunga nyaya yamunzeve dzedu takuchitsvagiridza kuti toita sei takafonera murume uyu tiri pachief apa akati nditori out kuBotswana kunotora mota yangu incident yaitika iyi so changa chakosha chinyi incident yekufa kwevana nemotikari yauya yaitsva yakunzi haisiriyoba ndemumwe shamwari izvozvo zvinhu zvakashata kutaura chose chokwadi makanyepa kare hamusazombofa makataura chokwadi nhasi kutaura chokwadi chizere muri kuramba here kuti makati muri Botswana kutora motikari yenyu chokwadi chakanaka inini handikwanisi kubuda kana kuenda kunze handina passport handina kwandakaenda kuBotswana handizive kana foni yangu yakadairwa nemumwe munhu zvisinei makanzwa rini kuti makabuda mbiya ine mushonga umu nhasi here kana mumashure uku nauye mbiya yemushonga ndakainzwa kumashure sesangano makatora matanho api mbiya yanga isiri yenyu sekutaura kwamuri kuita kuti muchiona kuti yakabva kupi inini nemumwe wangu namadzibaba Mike ndatoya ndichifunga kuti tiri kusangana pano sevanhu vakarangana zuva iri hatisati tatombosangana zvokuonana kana kufonerana tasingatofonerani
kuti mutsvage mbiya yakabva kupi ndizvo chokwadi asi shawaka uye mbiya inini handina chandinoziva kutaura chokwadi pamberi paMwari pamusoro nauye mbiya handina chandinoziva. Hatisi kuramba kuti munoziva, tati hamuna chamunoziva. Paitika chiitiko ichi, imi hamubate mushonga. Pachiitiko ichi paita tsaona yekufa kwevana. Pabva panzi pari kubuda mbiya ine mushonga. Mbiya dzacho munodzishandisa kumachechi. Jira ranga rakaputira mbiya iri dziriko kumachechi ikoko. Makazotorawo matanho api ekuti tisanyanya kufunga kuti mbiya ndeyenyu manga makateya. Hapana nanhasi. Still panotokusungai mbiya ndeyenyu nokuti hakuna kutora mazuva akatomboti kuti. Isu inini chakandishingisa kuti ndeno kunotoraka. Nokuti panga pachikutaurika kuti chi mune vanhu vakasara mudziva. Saka takauya kuno ndokona chipenga chichena nechakumhiri kudombo uko. Pacho pakavira vana. Ndokubva tapota nemwe wandanga naye. Tobva tachishaya. Tobva tadzoka papoint yemhiri kunoko. Ndobva tadi tachiona ndikati ano imimi chisarai pano. Kuda tiri kurasika patiri kusvikira. Ndiende iko kuya mundidirect. Shuwa ndobva ndabira mhiri kuenda kuya zvikanzi ya ipapo padombo ipapo but ndisingarioni dombo hwemboka iro. Nansingaoni noupfupi hwangu zvaira. Ndine urombo ndakukata ishoti. Ndaida kuti munange pane mubvunzo wenyu wamuda kubvunza. Right, mubvunzo wanga uri pakuti ava vakaziva ivo kuti ndo chiitiko chawanika uku kuti kune mishonga, havashandisi mishonga. Vari kutsvagiridza here kuti varidzi vezvizvi vakavateya vakauraya mhuri yavo ndevapi? Ndo mubvunzo wacho. Papo. Kuti mudara point iyoyo. Zvakanaka. Izvozvo ndo zvakanyanya kundipa shungu dzokuti ndiuye nhasi. Nhau ichiitwa. Mbonyarara yedu. Vanhu vaMwari. Ndine umbo, ndine phone ine messages yokuti pamazuva ndauya iwayaya. Ndakanga ndatochinjirwa futi kuti nditadze kuuya. Ndikutaure nditoratidza message ndinayo ndananzi usauye unozopuwa date kuseri. Wodenda torega kuya ndikade ndiri pakutotukwa futi kutaura kwanziri kuti aramba kuuya. Nyaya mbiya ndinotarisira zokuti tinogona kuti ndaina ndesezoti tibatsiridzane nana sekuru atinaona nambuya. Nesu kana tine mekuti tinofamba pobuda chokwadi pachena chokuti mbiya iyi ndeyani muridzivayo. Ndakasununga nachinzi anobuda nekunzi anopenga kana kunzi anobuda achinzi nokurwara kana achibuda nekufa. Pambiya ndakasununga kuti chero zvadakitwa pambiya ngatiite tiri pamwe chete. Alright, pamusoro ava ndo vatasarudza kuti vauye panapa. Asi ndikuona pana mukoma vari kuita vachitikanganisa maproceedings edu kuti afambe zvakanaka. Mukoma ndokumbira muye mubvunzo yenyu mubva mapindurwa tokumbirawo order kana mabva mukuita kutaura. Ndokumbira nyinyi. Saka ndokumbirawo munyarare kana zviri kuitika zviri panapa. Mambotaura muchindiwanzira. Izvozvo hazvina kundifadza. Ende ndiri kukumbirawo kana tiri kuita zvatiri kuita ngatiitei murunyararo. Thank you. Ini ndiri kubvunzawo madzibaba shemu kuti rufu iri rakaitika nozuro here kuzowanika nhasi kukafiwa kunyagwiti kwamakuni kunyatsato ndokupi kana kunyamanya kana kumeri maundi kwamakasvika muchibata maoko. Zvakanaka. Handina kwandati ndakunda kusvika ndichibata maoko. Nochikonzero chei? Ndikuenda mberi ndikukupindurai. Handina kwandakakunda kusvika ndichibata maoko. Asi pane kwandakaendawo ndakatomirira rufu kusvika rwapera. Agara muzukuru wedu wekuno vanhu havasi kumuziva. Muzukuru wedu wekuno munhu yeye. Asi ndewe kumadziva kwamashanda. Amai wake ndewe kwananyabani. Asi wakakurira kwakatiyo pamurehwa. Aripo. Ezvi ndakatoti hausi kusara tiende iwe imimi. Munomira nayo kuchenurwa kuri kuitwa. Ndatouyawo nawo kuti wamirire nyaya iyoyo. Kuti hamuna umwe urongwa munogona kuita kumberi. Pasati pachenurwa. Izvo ndichiti ndaifanira kuzwa nawo urongwa kubva kuno. Kuti aronga zuva chiuya tifambe pamwe chete tende kunobata maoko. Kuno ndakatozoshamisika ndichinzwa shoko rabvabvunzwa panapa kuti sei pakanzi vanhu uye tikubate maoko kwachifi.
ndaita so ndianzi nini uyai chitenderere tiri pamwe chete toronga tiri pamwe chete asi ndakazonzwa kuti vanhu vanzo uyai tibate maoko tiri kwa chief ndakuda kuuya ndakatogadzirira vanhu vekuno ndaifonerwa zvanzi usauya hakuna kunaka vanhu vari kurwisana kune hondo ndikutaura zvandakaudzwa ka vanhu vendifonera kuno mubvunzo wangu wechipiri inzwai mubvunzo wangu wechipiri ndimi manga muri vatungamiri ndimi madhiraivha ebhazi manga muchidhiraivha bhazi kuti rifambe mumugwara zvakanaka makapinda sei noapostori padziva musingazivi mamitazi epadziva? Yes, good. Of course. Zvakanaka ndinotenda ndirikwanisa kupapindura. Tine vanhu vakatungamira vakaya kuzosavhaya dziva. Vanhu vavatungamira vasavhaya dziva ndo vatakasvika vadzika miti apa vakati uku hakuendwa uku. Vanhu ngavabva pa vachienda izvo zvakataurwa vanhu vese vachinzwa. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndikuda kuti mundipindure kuti chii chakauraya idziva here kana kuti chikaranga chevapostori? Yes. Minduro ndinayo yakanaka. Handigone kuramba kuti chikaranga chevapostori. Wandinogona kuzvimirira ndini kusaidi kwangu. Inini kusaidi kwangu handiende kung'anga asati ndamboenda kung'anga upenyu hwangu. Kana pana anoda kunditarisira kana kundiedza panofunga kuedza napo ka handisati ndaita izvozvo. Kuno ndakatanga basa rimwe yandiri mwana mudiki zvokuma 6 7 kuma 8 years. Na nhasi ndozvandagara ndakaita handisati ndaenda kung'anga. Kana pana ane proof yogona ndibudisira kuti ndakaenda kung'anga. Anogona ndijekesera zvake zvobuda pachena kuti nditende vanhu vese vazvibvume handirambe izvozvo. Ewa, tinotenda baba nemibvunzo yenyu. Mbomira mbichana tiremekedze vakuru vanga agara varipo. Chokwadi. Pamsoro vanhu wese. Chana nchira kuti nditaure ini ndakamiririra mwana wangu wokwatsingana. Ari kundirwadza nemafiro yake. Ndikatarisa mhuri yake pari zvino ka iri kutambura. Pamba ipapo vanotochengetwa nomunin'ina wangu nama inini wangu wakafirwa futi ndo wakutakura mhuri yacho yose. Zvese zvanangaita kubvunza ina aida kubvunza kuti madzibaba ava ndiwe here wakaisa mbiya wazvitaura wakati handisirini isi tikuzvisa kuti ndiwo vachiti takaenda kuti ndibvunze kuti ndiwo wakakanda tsvimbere iwo zvese izvozvo wabvunzwa kare vari kuzviramba futi. Saka ini ndiri kutaura ndichiitika inzwai itsumo yandakuda kuwapa kuno munhu wese ndosaka makazonzwa katsuroka hakagoneki kukabaya nenhau yokuti kakazotaura nhau yokuti nditakurei mende kondirovera padota kabva karoverwa padota wakasara wakabata muswe kakabva kaenda kakienda kachitaura kuno vamwe vachiti mukangooni vakasura nei muswe kuti karege kubayiwa. Zvese zvaitika kapa hapana mukoma kuti wazvibvumeba isi tikurwadziwa kutaura chokwadi kana uchinamata taura chokwadi zvinhu zvikurerukire. Haleluya. Pamusoro ndofunga mibvunzo yavepo chandakudawo zvakare ndiri kukumbira kuti kana muine mufungo wamuri kuita handitika nekuti muchazokonewa kuti munge muchitaura navo vakuita sei vakuenda kana paine zvamuri kuda kuti muvaudze kana kuti vaite ndiwo mukana wacho wokuita sei wokutaura. Mufaro kwa muri mumirai ana baba mumirai mufaro kwa muri mumirai pamusoroi zvakanaka inzwai vanhu vaMwari inzwai vanhu vese please tinyarare tinyatsonzwa mashoko yakutaura munhu yanataura machozoona kuti shoko rakutaura rinonakidzai kuti harinakidzi tese zvinhu kubva ukaita vanhu apa zvisi kunakidza baizvozvo zvakanaka inini mwana akavaka zvikadziwa iroka toda kunzwa zvida kutaurwa chete pamusoroi ndiri kuda kutaurawo ndo chechi yandinonamata iyoyi nekufa kwakaita vanhu hapana chakatifadza seini ndauya kutosiya basa
kuti ndiuye kosangana nemi zvazvakaita vana vaMwari, zvazvakaita takuda kuti tichiziva kuti imimi vanhu zvamukatsamwa ndaukumbira munyarara kita zvinhu zvinganiko inini ndini munin'ina waAlexio pakaitika zvinhu zvinanisipo ndikukumbira kubvunza kuti pakafa mukoma wachinzi wazorora uyu mbume aidzwa imhondoro here wakadzwa pakafa vanhu ndakumbira pawakadzwa imhondoro here aidzwa ngapindura ukutanga ndingagone kuzvipindura handigone kuzvipindura handiti watungamiri handiti wari watungamiri pakafa vanhu watungamiri sei wakatiza wachisiya zvitunha kudziwa inini handina kutiza vakanga varipo ndini ndakabuda ndakakumbira vanhu ndakati taakumhanya kupolisi ndakatora mota yeblack yatakanga tiinayo kadakuenzana neishi ndakaenda kurushinga ndatanga kuenda kuMarymount vandakanga ndinavo ndakanga ndiinavo takaenda kurushinga ndakadzoka kuuya kusvika panapa takasumuka nemota yanga yakatakura mitumbi yevanhu tiine rori yatinoza anonzi Madzobano Rest yakauya yakasara uko takasvika vanhu vakachinjwa vakaiswa murori takabuda takaenda handina kuzokunda kuenda kunosvikawo kurushinga vanhu mota dzakasvika kuenda kushinga dzakaendawo kurushinga ndasina diesel iyi ndobva ndaendawo kusangano handina kutiza ndakatotakurana nevanhu mubvunzo wako munin'ina wakupesera inini ndoda kukumbira kubvunza zvinhu zvavo izvi waita nematari handiti uku wakabva vano matari vanga wapasisana uyu nomukuru wavo namadzima terminage naMike kuti tienda kuuraya vanhu kudziwa handiti vanhu ava pawakawauraya chii chawaida kuzoita neropa ravo inini apa handikwanise kupapindura pakuti ropa revanhu musandisekewo handigone kupindura pandisingakwanise kuti ndipindure hama dzangu mufunge idambudziko rikatondivanawo rakatondipedzawo simba nanhasi ndiri kuperawo simba ndovimba ava kutaura izvezvi ndo vari ku uyai neuko taurai K1 notora 2 mashoko kana 3 muri kumbotembei ndokupedzisira kwangu muri kumbotembei ndokupera kwamashoko yangu ndati muri kumbotembei ndokupera kwamashoko yangu handitauri zvikawanda ndati muri kumbotembei chete zvapera pamusoro yevabereki ngatinzwananei pano mubvunze andinoda kuti ndibvunze baba right chandiri kuda ndinoda kuti vazondipindura maanswer 5 mareason 5 right chokutanga baba munowirirana neni kuti makaita chitsikamutanda chokutanga first maishanda muri tsikamutanda mobvako vamaenda kungotsvuku inoshandisa mishonga iniwa ndiyo mbiya yakazooneka futi muinechi ino mushonga chindirambirai nezvikonzero zvishanu nokuti muri kutaura manyepo ega ega kuti makatanga makaita tsikamutanda makatora vanhu mombe yaishandisa mishonga ichiprofita mabva kobva mapinda nguo tsvuku muchishandisa mishonga muchiprofita mabva mobva matenderano chechi moti mondirambirawo nezvikonzero zvishanu nokuti mungotaura kunyepa kwega kwega chete zvakanaka zvakanaka ipapo ndine pandinokwanisa kupindura regai ndipindure ndinofunga nayo kunzi ndakatanga kuita tsikamutanda inini handisati ndamboita tsikamutanda handisati ndambosenza nechivanhu ndoda kujekesa unoona kuti bwa waitotorera vanhu mombe kungotaura kuti ndakazviita ndaitsvaga mari izvozvo ndiri kuzvibvuma da kuzvijekesa baba pamusoro ndakumbira vedu vegatinyarare ngativapeni kana kuti vapedze kupindura tozovaudza kuti manyepa kana kuti maita sei mataura chokwadi taurai
Right. Inina pale pandiri kuramba pekuti handina kuita tsika mutanda ndichitanga. Ini ndakatanga kuita basa iri ndiri mwana mudiki vanhu vazhinji mese munozviziva. Ndichienda kuchechi. Ndakanamata zvakazarurwa. Ndakanamata kuNational Apostolic Faith Nation padhibhe panana Mai Mushore. Ndabvapo ndichikura ndakanamata kunyenyedzi nomwe. Masangano yese nyenyedzi nomwe mazhinji ari munomuka. Ndinofunga ndakanamata nayo. Ndakanamata kuzvakazarurwa ndakanamata namadzibaba Mike. Tiri pamwe chete ndopatakabatwa nemweya tiri tese. Namadzibaba Mike kuzvakazarurwa. Batazoparadzana namadzibaba Mike. Taparadzana namadzibaba Mike. Takazosangana inda kungotsvuku madzibaba Mike wa kuJerusarema. Sevanhu vakakura tichitamba tose pamwe chete. Hatina kugona kusiyana kana kurasana. Takaramba takabatana. Mazuva ekubhadharisa hongu ndinoyaziva. Ndakatombosenza ndichibhadharisa. Chero kwandiri vanhu ndinozvitaura izvozvo asi ndakazozvisiya. Mukoma akabvisa ng'ombe. Wauya akaita tsika mutanda nevamwe parudzi hwedu hwese. Takavapa ng'ombe vamwe akabvisa mbudzi. Ngavandirambire pamba pavo ndepapi zviya apo. Ndiri kukumbira vanhu mugare pasi. Ndiri kukumbira mugare pasi. Panhau yokuita chisika mutanda. Inini handina pandakaenda unokemba tachitsika mutanda mudzi. Ava vati makabvisisa mombe ichokwadi. Yes, ichokwadi ndine nguva yandakatombozviita ndichitogara muno. Ndikutaura chokwadi. Ndikutaura chokwadi chakanaka. Ndakazviita izvozvo, ndakazvisiya. Pamsoroi. Ndinozviziva kuti tinogona rinodoka tichibvunza handidika. Parutaurwa chokwadi muri kupanzwa nepari kunyepa muri kuita sei? Muri kupanzwa. Chatakuda pari zvino iway forward ndovimba mucharemekedza mambo wenyu vari pano. Mataurana ndanga nchizezerana panapa. Amati vanotiza naika. Asi vanhu tu vandiri kutaura vachange vakamirira imimi. Naika. Ndoda vakwire mota yenyu. Naika madzibaba. Imimi moya mota yani? Yedu. Tonanga kupolisi. Nyaya yenyu yonopera kupi? Kana imimi mukange maronga. Pamsoroi. Chavari kunoita vanhu ava. Ndozviziva kuti pamauya kunoko mauya mine mibvunzo. Asi mauya musina solution. Nepa mabvunziro andaita ndaona kuti hapana chinangwa changa chanzi kana azodaiso tichazoda kuti azoita zvakati. Naika idzi zvamaita nhasi tingati kuburitsa shungu dzenyu. Asi takuda way forward. Way forward ndo yandakuti imimi mochitaura zuva ramunoda kuti vanhu ava vauye tiri pano. Aiwa ndikubateka. Ekainditi. Oda. Nyaya iripo mutori wenya. Inyaya yekuti vanhu ava kava. Uyu asati asangana nevamwe vake vangani wawiri kuti waite 3. Zvamaita panapa ka tese tazvifarira. Hapana murova, hapana mita sei aitya handitika. Isu taifungidzira kuti dai zvaita Mike vacho terminage vacho neiyeyu kuti muende kupolisi hakuna solution. Polisi haina vanhu vakafa ba. Vanhu vakafa wari kuno kandi. Tenda pamambo wedu. Ava tobvunzana face to face nokuti
Mike anoti mbiangu ndiye akakanda tsvimbo ina awashungudzawo dzikapera tawasudugura zvapera sezvo tageza dziwa pano kuti mukatora muende kupolisi kunodini no one two anozotipa chii tiri kuda Mike terminate neiyeyu pativuko togara pasi totaura Alright. Pamsoro amuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira ndo nhau iri kuitika kuno kurushinga. Vamwe vari kuti inovhiyiwa vamwe vachiti haivhiyiwe. Naizvozvo mushure mekunge paitiswana makakatanwa iwaya ndofunga mangozvionera kuti zvaisava nyore kuedza kuita kuti vanhu vange vachinzwisisa. Naizvozvo hondo yakazova pakubva ikokuku kuti tinge tichienda kumba kwamambo. Nekuti vanhu vaitotaura kuti Shemu akabva ipapapa aenda zvachose. Naizvozvo takazotaura nevanhu vakanzwisisa, tikatakura Shemu mumotokari medu nemumwewo munhu 1 anga achigadha Shemu kuti asazotiza. Ndokubva taenda kumba kwamambo. Patakasvika kumba kwamambo hapana kuzomboita maminitsi 15 mapurisa eRiot achibva asvika. Asi chakandifadza zvikuru handiziva angaendesa shoko iroro kumapurisa. Vakataura kuti aiwa sando dzenyu vaneshamba magona kuti holdera vanhu kuti vasange vachirwa vasange vachipondana. Ndonhau yaitika kuno kurushinga muri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa mangwana. Tikutaura kuti kuchiredzi titarisirei tinenge tiriko mangwana. Mangwana tichange tichikupai nhau iri kuitika kuchiredzi inoshamisa. Kuna baba vanonzi vakakotama vasina kupfeka mvura haichatonai. Naizvozvo muri yeZimbabwe tarisirai chirongwa ichocho chiri kuuya mangwana. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.